So let us talk about this important issue. Even ZANU PF vari kuzviziva ende vabvuma kuti Chamisa chibaba. The reason why ndiri kudaro is simple. Nyasha says if CCC had failed to field candidates, it means ZANU PF would have been uncontested in 99% constituencies. Let's support Chamisa because democracy is at stake. MDCT failed even though they got nearly 1 million USD of funds. The environment is so tough and he is trying. So remember, mari dzese dzakapiwa MDC ndo yakapiwa ma-political party finances chakadaro. Nelson Chamisa paid 210,000 US dollars plus 30,000 US dollars for the parliament activity only, plus 20,000 ya president. Saka parliament chete parliament yakatora 240,000 United States dollars. Party ne 1 year. Monzora hana ma MPs. Akazvitadza. Ndiye ane mari. Ndiye akatiza nema MPs. But akatadza kufielda ma MPs. Akatadza kufielda ma candidates. Sezvakaitwa na advocate Nelson Chamisa. You will blame Chamisa all you want. But this is a reflection ekutaridza kuti Nelson Chamisa ndiye ane game, ndiye ane chimuti. Because dai asiriye, why are you not blaming Monzora? Wamunoti ndiye official opposition leader. Why blame Nelson Chamisa? Why blame munhu asina plan, asina ma structures? Hana kama structures. Saka 1917 makanzela akaiswa akabva kupi kana asina ma structures. That should help you. That should make you understand the reason why we are talking about all these things. So zvinhu zvina mwari mukati, hazvina dzungu mukati, hazvina dambe mukati, hazvina chii, zvinoendeka zvinorongeka. 260,000 all in all paid for these candidates to contest from the president going down. What about the funds which were used to mobilize vanhu in their various areas and their various places? Dzakashandiswa kudistributa ma resources, ma papers and everything. Dzaibva kupi? It's because citizens are determined, citizens are united, citizens are working together for change. Chasara ndechekuti mimi vanhu muvote. You will see people blaming Nelson Chamisa instead of saying, guys, you have done well, let us support you. Tichitanga kukambena, ma candidates akuzikanwa. You will never hear them talk about campaigning for the opposition, for advocate Nelson Chamisa. You will hear them just blaming. These are keyboard warriors. Vamwe vacho havatozi muZimbabwe. They're just outside Zimbabwe. They will not come to vote. Their job is just to do disservice. Blame. Guys, inini kutaura chokwadi ndiri kufara. Baba vaChamisa vakadeliver. So, this should be applauded by every reasonable citizen to say, apa magona o baba apa. So, we are saying, munhu wese ngaaende kunovhota. Munhu wese ngaaende anovhotera baba vaChamisa. Saka, handizivi, but amen, regai timboona kuti zvinomira sei. Regai timboona kuti zvinomira sei. So, Herald, so 21 March, yakarepota kuti Treasury has released 1.5 billion that will be shared by the country's major political players under the Political Parties Finance Act. That was 1.5 billion. I think that was 1.5 billion. Panapa yakanzi US 1.5 billion. Okay. Ndo zvakanyorwa panapa. So why would the ZANU PF iri kuzowana yakatwana bidza
MDC ikawana 449 million. So Team Zimbabwe kana zviri izvo izvi zviri panapa izvi, it's just something which is clear, very very clear kuti zvinhu zvakamira sei panapa. So it is what it is. Nemari dzese dzavainadzo, they failed. Triple C isina mari managed to have candidates everywhere, to have everything put in place. Shirati ziso ra president radzvarwa nyika yese. Let us support this cause, guys. Let us support Advocate Chamisa. Let us vote for Advocate Chamisa and his team. This is great work.